richatonga, Gwayana Rabba, Abba richatonga, Gwayana Rabba, richatonga, neropa, richatonga, Gwayana Rabba, Abba richatonga, Gwayana Rabba, richatonga, neropa. Yameni. Makadi vana weZimbabwe, welcome to the Vaguru Pyramidic Priesthood Temple Institute Media. Your host, Prime Minister Religious, Prime Minister of State Sanhedrin, Senator Jeremiah. Pachikamu chino toda kubatana uye zuva rashe nenguva yashe, tobva taadresa nauye rapture. Rapture yedu kana tichitaura from the dimension of the Holy Spirit, tinotaura zvemitumbi mitatu nekuti inenge yakwana. Mitumbi mitatu yedu matrimonial, mitumbi mitatu yedu patriarchal, ichibatanzwa through the facility yatinoti priesthood facility. Patinobatanza the Murenga priesthood inobva kumawe masimike eZioni, Dzivaguru priesthood inobva kumawe masimike eIjipita, and the Aaronic priesthood, kureva kuti Aaronic priesthood from the Solomonic tradition becomes subordinate to Murenga priesthood, with the Murenga priesthood becoming the Levitical or Mosaic. Saka mitumbi mitatu yese yakwana, witnessing dispensation of the Holy Spirit munyika yachivavariro munova ndo makabva maiswa muzinda watinoti Zion City. Tichazobata nauye macardinal cities edu, macardinal cities of Zion muZimbabwe. But nhasi tikuda kubata zuva rashe nenguva yashe from the spiritual perspective, kureva kuti takataura tichiti from the dimension of mental faculty in Asia. That question, when asked by the apostles, could not get the sufficient answer. The dimension of the physical faculty in constitute a theology ku Europe under King James. My theologians could not address this question again, which then was to be addressed at a dimension of the Holy Spirit in respect of the spiritual faculty. Kureva kuti Manuel paanga achifamba nevaapostора muIsraeri, mweya mutsvene vanga uri kudenga uri muchikoro, ndomhaka takazonziti pakufamba nawo tifambe setinaishe Jesu pachake, kureva kuti tinenge tiri muchikoro chemweya nhai. Saka Emmanuel achifamba nevaapostора akataura achiti, musandiidza Ishe ndichiri munyama ino, in this dimension, mozondiita Ishe ndadzoka kuna baba vangu ndashongedzwa chiremba. Uye paakazenga kutaura zvokuenda, akataura achiti, ndoenda kuna kubaba kunokugadzirirai pekugara, uye ndinofanira hangu kuti ndiende kuna baba kuti mweya munyaradzi uburuke. Naizvozvo ndichakutumirai mweya munyaradzi kana ndasvika kuna baba. Akataura achiti, mweya munyaradzi, mweya mutsvene haugoni kuburuka ini ndichiri panyika, because I am the restrainer. Hatigoni kuti mweya mutsvene undiduplicate. Saizvozvo ndinotanga ndadzoka kuna baba kuti mweya mutsvene uburuke. Saka mweya mutsvene waburuka paPentecost, wakarenderwa nevaapostора muJerusarema, vakazoinstituta 7 churches at Asia Minor, munoziva nezvadzo, dzinodudzirwa kumitumbi mitatu from the perspective of apostles, the perspective of prophets, and the perspective of Christians.
Vaprofita kana achirapanura 7 churches vanorapanura prophetically, vaapostorawo vachiitawo nenzira yavo yechipostori, makristowo nenzira yavo yechikristo. Mukuzenge mukristo waJohani weBonigesi munun'una waJakobo anonzi Ginatio agadzwa paAntiochi, ndiye akazenga mukristo wekutanga akainstituta Catholicism. Catholicism ndokupambwa ndokubva instituta a Society of Jesus, sekutaura kwatinogara kuzviita. Saka nhau yedu zvino rapture nezuva rashe nenguva yashe zvinoadreswa zvakanaka tiri mudimension of the Holy Spirit in respect of the spiritual faculty, kureva kuti mumhinduro dzese dzamubutiro remweya mutsvene. Dziri mubutiro remweya mutsvene, zuva ndiro ratakataura tichiti in celestial language and terms, zuva translates to 1,000 years, dzichanga dzakagarwa Ishe Jesu ari Ishe wezuva iroro, zuva iroro richinzi sabata remagentiles. Mushure merapture magentiles azorora kudenga, kureva makristo, magentiles from the Christian world, kureva kuti magentiles ekuAsia, Europe, America neAfrica vane zuva ravo ranga risingagoni kuti rizivikanwe from the dimension of Shemitic mental faculty inova ndiyo yakanga ina Emmanuel pamission yaIshe Jesu. Saka zvakamera sokudaro, zuva redu rinotangira nguva yedu ndiyo yatakataura tichiti after dispensation of the Gentiles kana kuti dispensation of the Holy Spirit, kureva kuti takapuwa epeg naHosea kuti dispensation of the Holy Spirit kana kuti Gentiles yakapuwa 2,000 years. 2,000 years dzedu dzakakwana kubva zvadzoka Ishe Jesu kudenga, dzakakwana gore ra2000. From 2001 yakabva yava nguva, kureva kuti takabva tapinda munguva yekutanga kwezuva rashe. Saka nguva yedu, if a celestial day it translates to 1,000 years, then time cannot be conventional 60 minutes. It has to be in years also, which then translates to a jubilee. Kureva kuti nguva yashe is 50 years, zuva rashe is 1,000 years. Zuva rashe kudenga is our Sabbath day of humanity in respect of Gentiles. Kureva kuti panyika panenge pasara dare raJakobo, kureva kuti the Shemitic mental faculty inozorandutsirwa mushure mekunga Ishe Jesu arongedza magentiles kudenga musabata ravo. Ishe Jesu anosiya magentiles ari kudenga oburuka ndokunorandutsira Israeli, which means the Shemitic mental faculty, redeeming it from the purging by the Japhetic mental faculty, kureva kuti nyangadzi inenge yaba dare raJaphet muEurope yese, kureva ma7 kingdoms and 3 other from Africa vanenge vamedzwa nenyangadzi, kureva kuti ma-Arabic countries sekutaura kwatakazviita. Saka rapture yedu iri muzvikamo zviviri, because Ishe Jesu is only going to save the mental faculty and the spiritual faculty, condemning the physical faculty to vanity, because the physical faculty inenge yamanipulatwa nenyangadzi, kureva kuti tichawitnessa the infiltration of Europe by the Arabic parameters anenge achiitwa perpetuate the Islamic religion, yatinoti religion of prophets. Maprofita akaramba kukura nekuwitnessa nekupupura Ishe Jesu kuti akatouya. Kuuya kwaIshe Jesu kwakamedza vaprofita. Vamwe vaprofita vakaramba kumedzwa ndiwo vakaconstituta Islamic religion of prophets and patriarchs. Saka isusu tabernacle tatove nayo, tabernacle yedu
Emmanuel Tabernacle Kristo, Tabernacle Ishe Jesu, Damureta, Pio Damureta sekutaura kwatinogara kuzviita. Saka Ishe Jesu kubva 2001 Gentile dispensation is benchmarked by 2000 years yaguma. From 2001 yakabva yava nguva kureva kuti nguva yashe is a jubilee, zuva rashe is a 1000 years in heaven. What is a jubilee muZimbabwe after dispensation of the Holy Spirit, takanzi tisplit this jubilee into silver jubilees. Kureva kuti the first silver jubilee from 2001 to 2025 yanga iri yema-restorations. We restored our land, we restored our legacy, we restored our Shekinah glory, restored our Christian decorum, we restored our Shekinah motherhood moral fabric of Africana humanism. Then we are yet to confirm this in executing sacrament of confirmation after opening the session with the sacrament of reconciliation. Kureva kuti this jubilee yakapera gore rino tatichita ma-restoration. Saka tine kupedzisa kwatichaita mushure mekunga taseterwa ma-turning points. First turning point, the prophetic one ina Murambwe, the apostolic inotevera ina Mukanya, and the Christian inotevera yana General Sivanda. The Christian then would end with a rapture. Kureva kuti rapture iri mberi kweChikristu takuexhibita Chikristu muZimbabwe since we are a Christian country. Saka ma-preparations ese they are ongoing. Our golden stool ndo yataa kuti ichigarwa naMurambwe paanoshongedzwa ndoro chena, chiremba chehaka semudyi wehaka, the pangolin. Kureva kuti dare iroro rinozadziswa mushure mekunga taita revive ma-paramount chiefs. Each paramount chief ane ma-7 institutions. Kureva kuti paramount chieftains yedziva guru, paramount chieftains for the Murenga priesthood, paramount chieftains for the Lemba. Vese ava vari vatatu ndo vanokomba the golden stool taakurevive our kingship. Kureva kuti kingship yedu is different from other kingdoms because yedu is a triumvirate kingdom. Kureva kuti ndo munobarwa the revival of African kingdoms. Kureva kuti tinenge taakuita basa rekuita reclaim our portals, ma-artifacts, then ma-aritary edu, in particular aritary inenge yakuchengerwa nema-triumvirates, aritary yaGabriel Izwi. Kuseri kwearitary yaGabriel Izwi kunenge kuine ma-religious triumvirates anenge achichengerawo aritary yaJehovha yaimbenge iri Jupiter mitumbi mitatu isati yatransferiwa tunyika yachivavariro inova ndiwo Zimbabwe. That castle yatinoti the pyramidic altar ikazouya ikavakirwa dende maro kana kuti Tabernacle ribocha marange ndokubva deme rakasara kuIjipita rabiwa neAmerica ndokubva vaisa mweya vavo imomo. Patakataura nezvi mysteries of democratic iniquities or mystery of iniquities. Kureva kuti that deme inonzi Pyramid of Giza is also being used by America as their altar. Nekuti the states of America hakuna altar, vakatozoba yedu yemuAfrica yeIjipita ndo yamunoona iri pamari yavo. Vakaba zvakare the eagle, tikasara kunoku tiina Gambiza of the matrimonial trinity. Kureva kuti the eagle represents the patriarchal trinity akabiwa kuAmerica. But America takataura tichiti vana we-royalty. So Americanism is a deviation of Anglicanism. Anglicanism which begot Methodism of the Wesley movement. Saka America was constituted around Wesley movement. Then later, through deviation,
yakabva yazvirumura from the Philadelphia narrative to the Laodicea narrative, kureva kuti pane vanonzwisisa chimiro chiri kumachechi edu ari manomwe before the establishment of 7 kingdoms. 7 kingdoms zatakataura kuti ndo nyangadzi okupedzisira kubva zvaprofitwa nyangadzi naDaniel, nyangadzi Babylon, Middle Persia, Greece, Roma, and this current nyangadzi 7 kingdoms of Europe zvichibatana ne3 kingdoms from Africa to make 10 sekuprofita kwaDaniel. Saka nguva yashe yakatanga gore ra 2000 ichapera gore ra 2050. Our hour is a jubilee split into 2 jubilees, kureva kuti the first silver jubilee in fact ndio iyi yatanga tichiita marestorations sekutaura kwataita, kureva kuti after marestorations the last restoration in respect of restoring our Shekinah glory is the restoration of the golden stool panogarwa nepolitical triumvirate. Takutaura zvematriumvirates vanochengera maaritari, nokuti Ishe Jesu unofanira kuuya taita redeemer waaltar yakuchengerwa nematriumvirates. Ndo nhau yedu hama vadiwa. Saka mubvunzo wekuti nguva nezuva ndo zvatataura kuti from the dimension of mental faculty inoconstitute leadership by conscience inoshandiswa nemaJews, mhinduro iyoyo haiko. Tobva taenda muEurope, matheologians could not address this question. It was then addressed muchikoro chemweya, the dimension of the Holy Spirit, yatakushanda the spiritual faculty, dispensation of the Holy Spirit, dispensation of Gentiles in a 2000 years. After 2000 years tobva tapinda munguva from 2001 to 2050. Munguva imomo anenge afira munguva iyi asina kufira munashe anenge achiraswa. Saka vari kufa izvezvi vari kufa vatori nevhangeri. Saka the process of rapture iri muzvikamu zvitatu. Vari kutofa izvezvi they are rapturing kubva 2001 to 2050. Vachasvikirwawo nashe vachiri vapenyu ndio inenge yafinal rapture inotanga nevashakabvu vachibvunzwa zvavakatenda, zvavakaita nezvavakanzwa zvichienzaniswa saizvozvo. Tatenda hangu hama vadiwa, zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah, stay.